Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirari 263 pano change ndichikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara utina on the notification bell so that pandinoramba ndichidzoka neamwe manews updates uchange uchingozvionera. Panapo uchange uchiona manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Nguva nenguva saka ndati subscribe, ndati like this video, ndati share this video kune hama neshamwari. Walike here, wasubscribe here. Vadikanisi kuzwa kwamunozviita nyaya dzepanapa tinouya nadzo tikadzibatanidza tinenge tichiitira kuti muone manews updates akati wandei pasame video. First video ivideo remapurisa ayo anga achifamba nekumamisha. Paanga achifamba neukuku, nzvimbo yafambira ikoko, anga achifamba nezvima military tankers. Pane wanchi military tanker chapfuura, and then dzimwe mota dzemapurisa. Vanhu vatoita kushuta video vakawanda mumakwenzi. Izvezvi video iroro ndiro riri kutenderera munyika ino yeZimbabwe, riri kutrenda munyika ino yeZimbabwe vachiti pakaipa tatotora video takaviga vachitya kubuda. So doti muone video iroro, wapedza kuona video usaskipe this video nekuti ndine update yemurungu ane mashoko aataura pamusoro penyika yeZimbabwe. Ende zvasiya veruzhinji vasina rimuromo after ataura mashoko aataura. Murungu ataura zvaataura pamusoro penyika yeZimbabwe. Zvino ndangoda kumbokusiyai muchiona video randatanga kutaura nezvaro remapurisa anga achitenderera. Kwenyuwo zviriko here ende uri kupi kwazviri kuitika? Ngatione this video. Nongotora uri pakoni. Gogoyo. Parokamwa mbumbe apa. Parokamwa mbumbe apa. Zvapera? Ega. Panokamwa mombe apa. Towanda mutsurugu. Zimbabwe. Pakaipa. Pakaipa paZimbabwe. Amene kana riyo 31st yacho kuti kunowinika here. Yo. Reporting waka ndozviri kuitika kuno redway. 31st. Zviri kuya zvimwe. Takawanda. Izvo. Kotame nawakomana. Yo make sure Zimbabwe iyo zvapera here kutowanda munenge munonzi muchi musango kuti utore vhidhiyo because vanokukwapaidza okoyo paZimbabwe ipapo kumaraini kwangu chaiko kwakatopisa masiya iwayo marikutera rumashure. Next update inyaya yemurungu wandambotaura uya abuda iye achitaura mashoko aataura. Nyaya idzi handigoni kudziwedzeredza kana kudzitapudza, that's why tichifamba neproof. Zvandada kuitira da kusiyai muchiona video, yapedza kuona video tazvaonofika kucomment section insati rare ndaenda tusangana zvekare munguva inotevera. Much love. Otofa iwe nezvinhu zviri kuitika munyika, unogona kubata malaria wogofa kuhospital. Mwana wako akarohwa nemota achienda kuchikoro anofa kuhospital, kwa hakuna mushonga, hakuna machine, hakuna anything. If you've got cancer or some other life-threatening diseases, you are good as dead. Urukunzwa? Dead. Urukuti hatisi kuhondo. Don't itori hondo iyoyo. The only person who's benefiting is the junta. The only person who's benefiting is vanhu vakakombadzana mari idzodzo, vari kuba mari, vari kuita, ndo vanhu vari kunakirwa neupenyu munyika ivedu inonzi Zimbabwe. Iwe uri kutambura iwo, ndio uri kutanga kutuka inini kuti Brett zvauri kutaura zvinozopunza nyika. Nyika yakafa kudhara man. Nyika yakafa kudhara. Kusiri kufa ndekupi? Kusiri kufa ndekupi? Hanze yeye uri kumdiaspora, uri mchi. Haundizivi iwewe, haundizivi kana uchitaura izvozvo. Inini mafungiro angu ndinoataura ndiri kuno, ndiri kumba, ndiri kuAmerica, ndiri kuIceland, kuAustralia. Hamene kwandienda mhara ikoko ndinogara ndingotaura izvozvo. Ndinozvitaura. Zvakurwadza ndezvekuti ichokwadi.
chozorwadza futi pamusoro peizvozvo ndezvechokwadi chataurwa nemurungu. Aikazvi arega ndipopote zvangu, nyika yaparara mani. Undibvunza kuti why am I not investing in Zimbabwe? Unopenge